Manira vaita chete mamanyiro adopedzera mwana ndichoti masana abonkozera mwana ndichoti ampana wangu kuti tezisakutota saka nombokutotera timazazi saka kumbonwa chichi mapoponi kana unamokukwasa zvindosokana ufana kurwazwa kokochimba kusotera sotera chi ava magona ava magona yampana wangu apa ndasota chingwa chikachi saka uchifana kurwa chikachi ndakumbotora timtino ambosvika ambotsvaga mogwa izere makanda kunotsvaga mogwa fanira ndaotsvaga mogwa abo zvekurwa zvazvekumashure kwafamba mfana wangu ndikati akanyama dzaidza zvimba karopa unokuwadza mfana wangu murava mahana ndakatimboje zvakurwa zvazvo kumashure saka pachisara panapa nditi apa ndada kumbotsvaga mogwa pamusoro pachikwana apa ndozi kudzoka mai manje so ukapedza usina mapuleti aise bo ndareka timboona nechikafu timbonetsana abo lazima unavike abakaipa uponi ngambo baba timbete zona kudya chingwe kwakagazaika serireya brazi ndwaziva wakufarira mupana wawo amina madhara atiri wajero jemanhanga makwana bamni munguzere muna mutana munguzere muna mutana munguzere kuzukuru munguzere yotoreka foni yacho zuna kwanza kuwa munguzere munguzere nimereo kamsukuru ufambireiko sekunda nenyaya yangu tanga ndaziziva msukuru ikadikuzona tateguru msukuru Shika mudore unopunda chiraramo msukuru unopundoiva unopunda ipaiko wazvanera
Herera mzukuru. Hanzisa makwati mundiromu. Makwati mangana sekuru. Aiwaka. Mwechete tione kuti sekuru vanotambira here dare. Kasika sekuru vasati vaenda. Wesa sekuru. Sekuru tateguru. Aiwa. Ari kupokana newe mzukuru Hanzisa ari kwegwati. Makwati acho mashoma. Wedzera. Sekuru nena kosari oneke foja vasekuru ndichingoisa sekuru sezvinenda kudhara. Vanadarira kuratambirwa muzukuru. Ndenda sekuru. Sekuru vatambira. No. Ari zviro muzukuru. Panyama yako. Ndopata kutanga kushambidzwa. Kuti urege kuita munyama. Pano zvaunenge uchiita naye. Ndichakupa. Makwati andichakupa. Unogeza. Ndizvoka. Unozodzoka. Kapera zvimazuva. Ndozokucheka nyora. Ndizvoka naye muzukuru. Unobhema here chirungu. Chirungu ndokuita sekuru. Ndanga ndazviona. Ndoma ndoda kukuisira makwati ako naye. Zvakanaka muzukuru. Aiti muzukuru wangu. Chandiri kupa ichi muzukuru. Paunenge wakunoimba paye. Ndochaunoomberera naye. Asi chiite muzukuru chetamani. Ndizo nhaika. Chizurai muzukuru. Ndokutenga masai chedu uchingochisa masai papa naye. Ura masai unoawana. Tambira muzukuru wangu, tambira tuone. Usatye hako. Hata nesimba. Ndokuti uite mari. Yatouya mari muzukuru. Usacheuke kwakabva. Para igwe. Zvakanaka tateguru. Makwati ndiyaya tateguru. Zvakanaka. Hapana zungu zaenda kuipa. Unakana Mungu. Mawani chayo chawa. Hey. Akomana. Hey, ndodokera kwa sekuru. Ya.
nembavha kunobva aiwa still go tonai kutamba isinaya mai patie kumapusha uzomaisa kuye chona anchobate muzukuru wakudaro imwe kana sinonomwa muzukuru amarubi mari yasvika kuna gogwe aitendine kwamarubi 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 ndekudai kau muzukuru wazinyaurifungira nyama padeni badishiwa tanzania mafecha muzukuru gogo ai green muzukuru gogo wacheteta nyonyonyo nyongo nyonyo ndei muzukuru wazinyaurifungira What is it? Seguro. Tama ka na siguro. Ay. Mune meeting nini? Benda wangu. Mati. Kutengeza tukauka. Unakubereka uka. Ayo haka. Ufunde hapo kwenye mpango. Andika. Ngaji uherera. Ngozi ndo sasa rakudza muti muherera umba. Ayo haka kana. Sisi hapo. Ndiripo. Oh. Hapo. Kanga kota mari. Pondo chete hapo. Ya ndukupa akuponde yako but next time usazukuru zvokaita. Nozukuru asu. Asita ndokujairira. Tauzona kutamba nawo ndi. Ya. Pondo kako. Unaona ndoro kapondo kako kaka. Asita. Sha. Asina kawachisa. Kamutengesa mapushi. Asina tengesa. Mara nyasoka. Mrika ukaeka famba kaenda kanga anazokuona futi padapa kazita tunaro ngomudze chokwadi da kaukunda zotengesa mzuko akatenge amende patombe asidoro ndiona kamarani doro ndiona chiti nasa doro kachi ko kule mzuko Mirira ndo unaenda kuzita. Mzukuru wangu chinonongo ida ndizito sei mzukuru. Kasema maja? Ayo mzukuru kaukatiza kwa mzukuru. Saka sekula ngenda kapuza ndi.
Aiwa. Nganimbogadzirira size asikundiziva naye. Alright. Hapo sekuru. Sekuru. Neplani sekuru. Sibaba deni. Abo baba banezimuto. Baba, sande mango idzodzo sekuru. So datoti mamangu tinodya nesouti nagogo. Sekuru une plan ke. Ndafunga. Ati Ati ndinotoona mango. sekuru. Hayi nondiziva. Ndisanoza. Ati kumango sekuru. Boy. Asikuru musani musite mafrendi. Anda kutokumbira. Sekuru mukaika. Sekuru nani? Sekuru. Maewe. Ndisizwe. Sekuru kana sekuru mukaika nayo mana tindi kumba ndinodya sadza na gogo. Sekuru. Sekuru ndisizwe nayo. Sekuru kani nayo mana. Sekuru mukaika nayo. Sekuru. Seguro ka na yun! Seguro ka! Seguro ka! Seguro mo kain na kita! Seguro ka nung hindi mapanin! Seguro ka na! Seguro mo kain! Seguro! Seguro!